manje zvinhu zvakaoma vakomana vangu vaitodhirena havo fiyo vanhu vakaomerwa boys kutodhirena fiyo ipapa vakamutututa anodya mari iyi papa musausa madoro ndichakurova chaizvo mukausa madoro kusangana tutazvikara mune Zimbabwe pano paZesty News pano pachange tichimhanya news updates zvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika muno munyika yedu Zimbabwe. So kana uri mutsva kusubscribe mahara wochena on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera. Dikani pano ndaenda kubatira nyaya yemupurisa uyo. Vapurisa ndokuti vapurisa 2 vakabatwa red-handed vachidrena fuel kubva mukamotorbike mune Zimbabwe. Izvi zvinotoratidza kuti zvinhu zvakaoma muno munyika yedu Zimbabwe. Mapurisa chaiwo vakutoba kumbavha dzichasungwa nani mune Zimbabwe. Ndachikumbotora zvanofunga comment section below bwatudza mafungiro ako maringe this whole situation mune Zimbabwe. Enjoy this video. Ndachikumbira kushare nevamwe vadikani kuti vaone chituko chaitika muno muZimbabwe. Much love. Enjoy this video. Otra masimbi waya. Ndo basa lako kubanditi? Aiwa. Sati aiwa. Ndo basa lako ile kuba. Kwete. Sati kwete. Basa kubandiro basa lako niti? Koka sangano muridzi une masimba. Mbaba desimbi. Mbaba desimbi. Right. Ndo simbi yako hii. Ndatomubva nazo zvese tineishanda tiigara mpa iyo isimbi tinenge sei yanga yakajoina apa yakapinda mune iyi ndo makore mangani ndo makore mangani 42 una mukadzi ari kumba ane phone number handina panapa hana foni otora masimbi waya hongu baba ndo basa lako kubanditi? Aiwa. Sati aiwa. Ndo basa lako ile kuba. Kwete. Sati kwete. Basa kubandiro basa lako niti? Koka sangano muridzi une masimba. Mbaba desimbi. Mbaba desimbi. Right. Ndo simbi yako hii. Ndatomubva nazo zvese tineishanda tiigara mpa iyo isimbi tinenge sei yanga yakajoina apa yakapinda mune iyi ndo makore mangani ndo makore mangani 42 una mukadzi ari kumba ane phone number handina panapa hana foni